to do to be faithful Catholics. Vakudziwe Baba nomwanakomana namweya Musante. Sezvakangazviita kutanga nazvino nakare kose kwemisisingaperi. Amen. It is an honor vanamai nana baba varukati medu to speak to such a dedicated group of vibrant people. Vanhu vanoda chitendero chavo, vanhu vanoziva Mwari wavo. However, my topic does not call me to preach today, neither does it call me to teach, but to remind you of what you know already. So there's nothing new that I'm going to say that you don't know. I'm just going to remind you. Ndanzi nditaure kuti zvinorevei kuva mukatolike akatendeka, a faithful Catholic. I don't claim to know it all about what it means to be a Catholic, a faithful Catholic. But what I'm going to share with you is what I think is what it means to be a faithful Catholic. I'm going to speak to 4 reminders. One reminder is Catholic identity. Second reminder, Catholic identity kuda kuti ukatolike chaiwo. Church teachings, zvidzidzo zvekirike. And I want to say I'm very lucky that has been spoken to by Father Rubaya and other speakers already. Pointer or reminder number 3, kuitira vamwe, serving others. And finally, witnessing to our faith, kupupura chitendero chedu. Saka zvandinofunga kuti zvinotitadzisa kuva vakatolike vakatendeka, ndazvisa mabharuma mana aya. Ndinoda kufunga kuti at the end of this talk, I would have spoken to 4 people only. Just 4 people. And if I can make those 4 people out of this talk faithful Catholics, zvatoringana kwandiri. So maybe you want to say to yourself, ndini munhu wacho nhasi. Itaika tinzwi. Ndini munhu wacho nhasi. Zvitoripo zvakadaro. Regerai nditanye kutaura about pointer number 1. Yandati inini ukatolike kana kuti Catholic identity. Mu grade 1, makanga uine bhuku. Bhuku iri rakanga rine mipikicha miviri. Mupikicha wokutanga wakanga uine musikana ainzi Farisai. Mupikicha wechipiri pakanga paine mukomana ainzi Farai. Munoziva. Asi manga muri mukirasi neni. Ainzi Farai. Zvino iwe waitozokura uchiziva what it means to be musikana, wadzidziswa nomudzidzisi because of that picture of Pharisee. Mukomana aitozokura, I don't want to ask vana baba vanozokontradicta lesson yangu ozotaiwa zvisizvo. Asi ndinofunga kuti mukomana aizokurawo achiziva kuti zvinoreva mukomana chii because of the picture of Pharisee. Can I make a disclaimer? I don't want to overlook that it's problematic in this modern world as we are speaking about these gender identities. That's a story for another time. To be Catholics, full Catholics, faithful Catholics, means to fully embrace our identity as members of the body of Christ. This begins with a deep and personal relationship with Jesus. Wandinofunga kuti tinosangana naye pokutanga mumasakramende. Ndoda kunangana nesakramende reEucharistia, which the church says is the source and summit of our Christian life. Saka kana tichitambira sakramende reEucharistia, we become one, united with Christ. But not only with Christ, but with one another, forming a community. This has been spoken to by previous presenters. Ndiri kumboti kudiko, ndiri kutini, anodya nyama ya
know vamwe vana musoro bhangu vari pakati pedu pava vanogona kutoti vaenda kuholiday kucyprus vanotora foni yavo vobvunza Google voti the nearest bar near this hotel ndo chavanotanga kugugula. Ndichifunga ini kuti mukatolika anofanira kutanga kugugula kuti the nearest Catholic church and look for mass times and seek to receive the source and summit of our Christian life, which is the Eucharist. Vana musoro bhangu kana vawana kune bhawa zvaringana holiday yatanga. Yet St. Paul says in 1 Corinthians 10 verse 16 to 17, and is not the bread that we break a participation in the body of Christ. Because there is one loaf, we who are many are one body, for all share the one loaf. In being faithful Catholics is through the Eucharist. Zvandikutaura nerurimi rwangu. Unogona kuona zviro zvakaramba musoro bhangu ari pano. Haatokwazisani nomwe bhangu nokuda kweimwe nyaya yakaitika mukongresi yaGocha Nhembe. Nokuda kwezvimwe zvaanofunga kuti dare rakakanganisa paraironga kongresi ino, therefore haatokwazisani nemunhu kubva kuseni kubva zvaasvika ari kutongo ignore. Their paths shouldn't cross each other. The person is working very hard to avoid greeting this person. And yet St. Paul says, isisu kana tagamuchira sakramende we become one body. Zvazviri kureva ndezvekuti you are basically hating one part of your body. Ukuti ropa handikude. Nokuti this person is part of your body. I think that's what it means to be faithful Catholics. Iwe mozvibvunza kubva kuseni, atagamuchira usiku siku risina kubuda. Zvibvunze bhangu kuti kubva zvawagamuchira kuseni zvingani zvawaita zvinoproclaima kuti Kristo vari mauri. Tinakutanga kutonyeya izvozvo. Way before them. Now they are telling us what to do. Sakaramende riri pauro ipapo. Lakasati vatombodzika kuinda kuabdomen. Nyaya yatiri kutaura yakaoma. Like I said in the beginning, I'm not claiming to know what it means to be a faithful Catholic. I'm only guessing what it means to be. Yakaoma nyaya iyi. See, it needs you to find an identity and be Christ-like. Kusvitodzanisana Kristo. So basically then we ask ourselves, kuti, ndiniani potenzi? Ndiniani potenzi? If we have not been educated and skureva mabhuku ematheories nemafilosophies asi wandikutaura, kana tisingazive zvidzidziso zvekirike zvimwe zvanga zvichitaurwa kubva kuseni kubva nezuro, if we don't know those teachings zvakaitwa mumabhuku aya echishona nechindevere nechinambia, we make the loudest noise. Bongozozo vanamai nanababa. Basically because we don't know
what the church teaches. Tisati tafunga zvekupinda kuchita chaAna kana kunzanga yambuya Ana sekutaura kwazvo navarubaya kana kuosiya denga kana kuchita chipi nechipi, ndinoziva here kuti kirike rangu rinodzidzisei. Mitemo yekirike muchikatekizimu cheshona chanambosumudza page 160 inonasotsanangudza kuti zvinorevei kwaMukatolike. In Ndebele 197 in Nambia ndakanganwa muzongono research ndakanganwa kuti ipeji chii unombokanganwawo. But let me refer you to number 5 yandibatawo zvangu moyo dzimwe munoverenga mega. It says ndisamugove wako munobatsira sangano nezvarinoshaya. Nezvarino? Wanzo wamwe bhangu achiti panoidi mari yangu ndeinayo nenda mashisi ndega andakwadisa vafanzi yedu. I know my rights. Elizabeth, what nonsense is that? Do you even know what it means to be Catholic? Unoziva here zvinoda kuva mukatolike, zvinoreva kuda kuva mukatolike. Zvino nai vana baba voti kufonera door to door here kuti zvinoshaya kirike ndezvinoti vokupai shopping list rezvinoshaya kirike. Asi munhu akauya ega kukirike netsoka dzake. Munoziva here mitemo yakasungirwa vanhu muzvita zvenyu? Pana mai munhu anopedza gore rese kana maviri achingozvipfekera uniform yake ari kwaari asina kana kusangana nevamwe panzanga. Iye oti ibhachi rangu, imari yangu. Yati mutemo unoti kana munhu akapedza mwedzi mitatu asina kusangana nevamwe kunzanga ngaambomiswa. Vakuru ava ngavatsvage chikonzero. Kana chikonzero chisiri kugutsa, vakuru ava ngavasumuke vaende kuvapriste vanovataurira kuti ngana hatichamuoni, munhu iye anotorerwa pachi. Zvirimo mumitemo yenzanga yenyu handisini takazvinyora. Kuti baba mudereri ndimi akazvinyora? Ndimi? Pacheninga ndimiwo? None of us wrote this. Takanga tisipo. Zvino ndiri kuti kana tisingazive mitemo yekirike, let alone yezvita, we make the loudest noise. Noise inosemesa. Nokuti hatizive. Hosea chapter 4 verse 6 yoti, because you have ignored the law of your God, I'll also ignore your children. Nokuti makafuratira mirau yangu, ndichafuratira vana venyu. It's miserable. Vana mai zvinotyisa, vana baba kumasuroko zvinotyisa. Paya pamunenge muchiita manovhena nemarozari andaudzwa namai vangu maishoni wasingaperi, kana chete tisingagone kutevera mirau yaMwari yatakasungirwa, God will ignore your children. Ngava rangu roenda pamwana wangu ndozvandinoda here? Ndozvandinoda here? Aiwa. Saka ndiri kuti imwe nguva zvinowira vana vedu, zvatinoona tichiwira vana vedu, ngatidzokere pahwaro pachidzidziso chechikatolike kuti tiri kubata here? Do we know what it means to be Catholics? And are we doing as such? Ngatitye Mwari vana mai vangu vadiwa, mangava edu anoenda kuvana vedu. Asi toda kudzidziswa naivo Mwari pachavo. Nokuti nazvino ndichiri kutetema uKristu, ari kutibata hana yangu. Onai, anegone kotuna, iri kurekota.
hands and the feet of Christ. The third pointer or the third reminder, serving others, kuitira vamwe. We are being reminded to be Christ-like, to be an embodiment of Christ, kupfeka Kristo pachavo. Noda kubvunza wani mu final inductee, any volunteer, what is the difference between a Catholic and a Christian? My final inductees, any volunteer, chichakasiyana kuti mukristo nemukatolike musiyano uri papi. Maiguru akakwera musavapfekedza. Any volunteer? Well done. Personally, ndinofunga kuti Catholic unenge uchigamuchira mwiri neropa raKristu. Asi kana ungoriwo a general Christian, hauna that blessing yekugamuchira mwiri neropa. But we are so fortunate and blessed to receive the Holy Communion. We have the masses every day. We have the priests every day to attend. We are so blessed in so many ways. Part of it is true. Thank you so much. A Christian is someone who follows Jesus Christ and adheres to the beliefs and teachings of Christianity. A Catholic is a Christian, again, like those other Christians, who is a member of the Roman Catholic Church. Which is led by the Pope, which follows specific doctrines and practices, some of which we've been already told. That's what it means to be a Catholic. So you cannot be a faithful Catholic before you become a faithful Christian. Before you become like Christ. Kuzvibvunza kuti Kristo kana dei pavanga vaona varwere vangadei vakaita sei pavakaona varwere, ndokufanana na Kristo pavakaona vakashama vaita sei, kwavanochema, kwavanenzara. Nokuti shoko raMwari mubhaibheri rinoti zvamakaitira muwo vadiki ivava ndieni wamakazviitira. Matthew chapter 25 verse 40. As being a Christian before becoming a Catholic, every time just for those people, Kristo angade ati vanhu vanojairira here. Kristo akajairirwa kusvika pakugezwa tsoka nebvudzi nemunhu anga achishoreka zvokushoreka zviya pambi. Kujairika kusvika ipapo, kwete zvega, even kissing those feet. Kujairika kusvika ipapo. Ndiwe ani unoramba kujairika iwe wazviti unoda kuva muKristu? Bhangu ndiwani? Jairirwa kuti uende kudenga. A faithful Catholic should be like Jesus. Let our hands serve others. Our eyes see what it needs to be done. Our feet walk for the kingdom. Our senses think about others. And our tongues proclaim the goodness of God for others. What? Mudairo risangano. Mudairo risangano.
uniform, tichingoenda mumapilgrimage, tichingoenda mumaconference. Shame. Some of us are already moving corpses. Tatova guva racho tisati tadigwa munguva. Vamwe takavaona pavakapfeka gore iroro. That was that. Vamwe tapedzisira kuvaona weekend ino vachipfekedzwa, and never to see them again. And they go muneira isangano mukai. I'm talking of giving service and giving service to each other and to the church. That's what makes us a faithful Catholic. I cannot count how many homilies and preachings that we have had that have not changed us. I said in the beginning, I only need 4 people that I'm going to convert with this talk. Only 4. And so now I'm working 4. You need to get 4. Baba Vavo, Baba Chinika Vavo, Staget Vavo, Baba Mdere Vavo, Father Fernando Vavo, Father Mkanda Vavo, Sister Veronica Vavo, my Shoni Vavo. 4 times those. That's enough for this weekend. It's enough. The rest don't know The last point, witnessing to our faith. Nami zvingabvira here kuti kumabasa kwedu handiti pama Christmas party paya patinenge takachena zvekuenda zviya tichiblinga tonzi tichigara tidye tiri pakati pavo varungu maasians takadaro tichitungira chionekera tisati tadya tongokotanisawo so totoblesa chikafu chedu zvingabvire kutonyara kuti zvino chiko chakuita atingotonya pauma kungondinyira. This is just a part. Tiri part chete. Kristo vanombosendeka. Zvingagoneka here kuti every day zvakazvitaurwa namai vangu mamaishoniwa every day uchienda kubasa kuda one of your necklaces pane imwe ina Jesu kana kuti pane imwe ine medhari kana kuti muhomwe mako zvako mune rosary kana kuti mota mako wakakochekera rosary. Vamwe vakaisa zvidhori zvakashama mene kuti ndezvei mumota imomo ndakazviona. Ichokwadi, I'm not lying. I don't mean that you impose your beliefs on other people, but I'm just saying let your actions reflect the love and truth of Christ. Mumuri dzedu, mabasa kwedu, ma-social circles edu, ngavazive kuti pabeach iye zvino pane makatolike musina kana kupfeka anything. They have to know kuti vasikana vari kubva kujawa, they must be Catholics, man. I don't know how you know better. I've never been to the beach, but you know better. I'm talking about being a witness. Kuratidza rudo, unconditional love. Kuratidza unconditional love and compassion to everyone, despite or regardless of their beliefs. Zvanzina Kristo, John chapter 13, verse 35. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. Ashina mosha, pandiri koko, murudzi, just unconditional love. A personal story. Some of you who were in Coventry 2022, I think 2022 December, celebrating my graduation, you might have remembered that one of those who escorted me was a Methodist pastor. He was one of my best friends among 4 Methodist pastors and 2 other girls. Vandaitamba navo tiri kuuniversity. Sichitamba zvakanaka zvedu, atisha zvakanaka.
asi vakazotamba neni ndakanga ndiri best friend wokuti I would know the inside politics of the Methodist Church. Inangu zvedu handina kuzovaudza ndakakuwanisawo. They then called me munhu akanaka. It's a story for another time. Tusikana tuviri twandaitamba nato tokandipa nickname yekuti Dread. Saka ndainzi Dread. Mapastors ainditi munhu akanaka. Vasikana vainditi Dread. Anongoza munhu wemadread. Madread vane yedu pachedu vane maitiro avo so. Saka ini ndanga ndiri Dread. Ivo vari madread too. Zvaizoshamisa ndezvokuti vanhu vaigona kunzwa zvichishaizwa kunzi Dread vanhu vocheuka. Chakuti Dread ari papi. Unoona Dread anotori nedhuku zvake. Why am I saying this? Ndiri kutini, giving witness should be able to touch the lives of the people who are not even like you. And leaving footprints wherever pawapfuura napo. Sekunaya kunoita mvura inosiya yanyorovesa pasi. Ndizvo zvinofanira kuita a faithful Catholic. I'm not saying I'm better than anybody else. When I gave my notice to my landlord, ndakubuda mimba yakanaka zvokuti ndakubuda mazuva maviri matatu anotevera, I wrote a very nice letter to my very nice Catholic landlord who happened to be muzukuru wa Mother Teresa. Wow. The guy was blessed to have his sister Achiro Jamba Make. Very true. Blaring and Justina, the couple, wrote me and said, Elizabeth, is there anything that you think we can do to make you stay in our property? This feels like a heartbreak indeed. Ndikati nechemoyo Mwari, maita zvenyu, you have allowed me to give witness. Nevanhu vananga ndisingagare navo vachingoziva kuti ndiri mumba mavo. Vanamai, let us be honest in our dealings in every circumstance of our life. And when we do that, we are reflecting the moral teachings of Christ. MuCovid maidiwa maface mask kubasa. Zvonzi mbudzi inodya payakasungirirwa. Ine maishuwa. Taurai neni, ine maishuwa. Some of us calling off sick. Munhu achijingirisa and then say, ivanongozviitawo wani, ndidani. Denga manje ka, harina izvozvo. Mumwe nomumwe uchanomira zvake kudenga kuna Mwari Baba. Uchanomira zvake kudenga. Mumwe nomumwe uchanomira zvake kudenga kuna Mwari Baba. Uchanomira zvake kudenga. Another personal testimony. And I also think being a faithful Catholic, being able to give your testimony, upenyu hwako iwewe, is being a true and faithful Catholic. How your faith journey has impacted your life, but not in a confrontational way, in a very non-confrontational way. Nokuti vanhu vazhinji vanofarira nyaya. Makambozviona? Vanofarira nyaya. Saka taurai nyaya dzezvechitendero chenyu chinoita kuti munhu uyu azive kuti you are a faithful Catholic. 2020 I came to this country. 2021 my birthday in May. One of you vekuosedenga vakauya kumba kwandaigara vakandipa chipoti 40 pounds. Vakati happy birthday sister. Takafara chiyazvo makanga muri kuCovid. I don't know kuti chii chakauya musoro mangu. I'm not claiming to be a prophet, but zvakauya musoro mangu ndikati nini, musikana uyu adipa mari is battling cancer. I would like to go kunotenga ruva climber as a remembrance of this lady. And each time that I'm seeing this flower ichikwira,
ndinoda kuti Mwari muite kuti cancer idisappear. So even if I was tired, I would just look at the flower ndichibva kubasa ndichiti, this is Lucy's life. I prayed ndiri paruva iroro raiclimba kunge rine minana. Anti zveminana ndo zvaminoda. Ndikuda zveminana yekuroma. It's true, I'm not gonna lie. It's very true. Trust me, some of you might know the person. London people might know the person I'm talking of. So, ruva rikakura, ndichinamata ndiri paruva iroro. So when I knew I was moving, going up north, I said, Lucy, ruva rako uya uritore, I'll tell you about this flower. So she came. Ruva rakanga raklaimba zvokuenda zviya, vanhu vakapinda mandinogara vanotozviziva, raifamba. Sister Get might testify to that. Saka ndakamutsanangurira ndikati, Lucy, this flower, you thought you had given me 40 pounds for my birthday, but I wanted to pay you with my prayers. I prayed for you every day. Ngatichisunungura ruva iri uise mumota unoisa kumba kwako. Inini ndapedza kukunamatira. Iwe wakuzvinamatira wega. Jeni yandakatanga ini. So I phoned yesterday. Ndikati, Lucy, I would like to speak about you kuna nambuya Anna mangwani. Do you give me permission to do this? She said yes. Sister, I want to tell you a miracle. I said, what is the miracle? Nezuro ndakatambira email from Royal Marsden Hospital. Royal Marsden Hospital is the hospital inoendwa nevanhu vane cancer. And the hospital said, dear Lucy, you are no more having any traits of cancer. We are taking you off the register. There is nothing that I have done except sharing with you my personal testimony. So all I'm saying to you is, whatever testimony that you have, whatever very small testimony that you have, is for you to give witness to the next person close to you. Some of you who know me, I'm a runner. That's not a secret, my shoniwa. But I'm not very thin, zvokuti mungazoti mental health issue. I'm not only a runner, I'm a praying runner. When I'm running, I'm praying the rosary. Apana munamato wandakaita rimwe zuva ndichinamata rosary ndichimhanya usina kudairwa naMwari. Apana, absolutely zero. Apana. That's a story for another time. Parubhabhatidzo takapiwa makenduru. And makenduru aya were saying, even if we were babies, we were supposed to be the light of the world and to give light to other people. And this is why I'm saying your personal testimony should include you sharing about your life. Let your light touch other people. Tell us your testimonies, and so our faith can grow from yours. Nyora tsamba youpenyu hwako muupenyu hwevamwe. Do not be shy to share your personal stories. That's really being proud of being a faithful Catholic. And then you write that letter and God will read it as others will testify about you. The person chiti nyora tsamba o. Tsamba ya moyo, tsamba ya moyo.
ingredients to being a faithful Catholic are Catholic identity, church teachings, serving others, and witnessing our faith. Mwari tibasireiwo kuva vakatolike vakatendeka. Vakudziwe Baba nomwanakomana namweya musante. Sezvakanga zviri pakutanga nazvino nanyaya yose nemisisi ngaperi. Amen.